dene varipo ava ndinavo kuno vaizvivhotera kugara muzvigaro detisina rari. Kubuya kurari kuzofugama kuchema kwamuri kuti tivhotereiwo. Tivhotereiwo ndozvavari kuchema vari kunoku kuti vadzoke pavari aindo zangu ndodzoka vadzoke vafana kuti vari vavhotegwe. Asi ndanzwa kuti kuno kumanekana nemoti pasina Satani. Makambomuona. Tinoda kuti tinyadzise Satani, pasi pasina Satani. Tinoziva vana Satani vanoti vobva pano vanofurira. Pamberi na President Idi Mnangagwa. Pasi pasina Satani. Pamsoroi, Your Excellency.